Chihera madam. WaMulambosi. Hausi ukuthi WaMulambosi chakwe chitukala nezi. Abaruya neni? Abangono siya zulu mkatu. Runa siya zulu mkatu. Zvisiya pano. Apo wavatosipo. Ungona? Nambono mutsana mama. Oh, ungoti porwana. Kana kunditaurira chaiko chaiko, haunditauriri. Haundimudzi. Iwe unoyatsotiona semunhu akaita sewe. Hana kusiya makavatera. Wandisiya ndakavata. Watadza kungomuka wakati Chihera. Mamuka sei wosiya wagadzirisa zvinhu zvese mbongo. Ndachizodzoka ndichizviita. Oh, saka izvi uri kuzvidisa. Izvi nangotirega ngozvitora bosi pane zvinozoshanda. Pane pazvinozoshanda. Tichiti gratuita unongo tuta zvinhu zvese uye zviri kugadzikwa paChihera. Kudai zvese zviri kugadzikwa. Izvi zvimba mune hipo yezvinhu zvimarara zvako izvozvo. Zvinozoshanda zvinhu. Iwe murume haundihwisisiwe. WaMulambosi. Unazoda imini ndiri mukadzi wako chete kuti mukadzi wangu uyu. Iwe kai? Mutako uyu. Wesiwananiso? Mutako upi kuna Chihera? Iwe, usazungaira murume uri kuzvinzwa. Kana uchitaura kuti mutako upi hausi wati wakaita takini mukati umu. Mutakini mukati umu. Lakini nangoitawo ndichifamba murodhu. Waitwa nani? Wauya iwe ndozvawabuda wakata mugubeza. Zuro wakarara uchiti pidigura kudai. Ndakakuzoenda mwana umwe. Uchiti shandura. Apa wakuya wakaita mutakuni kudai. Wakanganisika naChihera. Visa zvimutakuni zvindokuziva wakati. Iwe uyatondihwisisa handitika. Apa iwewe inini ndapfugama pano. Wakatesa nhongonya yangu iyi. Nhongonya yangu. Apa iri kutsva nezuva ndio inotsika mugomo. Wakanganisika Chihera. Inini manje ndinoona kuti ndikupfugamire. Ndapfugama wani. Saka kureva kuti inini ndikutokuita abuse yekuti ndikuudzira kuti apa pfugama. Aiwa pakanganisika chete. Iwe murume yaka. Iweka. Iko zvinogwendo kuno wakuzondikonewa wazviwa. Aiwa. Wakuzondikonewa. Sorry Chihera. Bozi inini zvinoda Chihera iwe uri kupesana kudai. Aiwa ndinozvigona Chihera. Murume iwe. Haundihwisisi. Icho chinokutaza kuti iwe umboenda neni kuna baba wako namai wako chi. Mudhara chako ichocho chauri kuti kugara nechimai chako ichocho chi. Chihera tomboti ndiwo uri grade 3. Wotora mabhuku eform 4 noratidza ubereki vako zvinobuda izvozvo. Izvozvo zvinoikana neni kuti ndazove above the law kana kuti ndazove chii kana ndazove mudoko kana izvozvo mukadzi. Vabereki vangu tovaziva inini. Nyange ukavaziva hazvina basa izvozvo. Ini chandida unoona baba wako namai vako. Because wewe uri kuyatsoona kuti amai vako nababa vako ndovakushama up and down auri kuita. Chihera iwewe wakura iwewe. Ndakura. Izvezvi tasavone. Amai vako nababa vako chaivo vakukuona wakatsinda wakatsvukira zvese iwe ndini ndinokupenyesa ndini ndinokuhwinyisa kuti uhwinye kudai so ndakakuona wakata chimatsito kudai izvezvi wakupwinya wakuda kutaura kuda kulauta. Ndakazoenda neyo kavanozondiona ngati ndachabove the law. Ndakuzooneka unge iwe udaizombotivaona here? Ndikukuona Chihera. Uri kundivona? Wakandivona ndakati sezvo izvezvi wakuwana zvimasikusi zvako zvokuti uwane pekuda kunditi tsve. Aiwa Chihera pakanganisike papa. Wakati iwewe uchandinhanja, uchandikisa, uchandikokota, uchandiita zvose. Apa hapana kana chimwe chete. Handina kana chimwe chete chauri kumbogona. Nezuva nokubatai mumba umanheru. Zvoga. Saka kutondibata kwawakatoita ipo paya wotoreva kutoti zvatoringana. Iwe madoko aya watondibata utoreva kutoti zvatoita. Chihera rega ndimbonosuka mwana amuka mumbo. Aiyo murume wega. Iko utonditekenyedza kwakatoita wotoziva vanhu kuti ndakamubata Chihera ndakamubata. Iweweyo hauyatodiziva musheni kuti ndiri Chihera ini. Shoututi ndakamubata nezuro manheru. Chete wakati uchandikokota. Unondikokota. Wakati uchanditekenyedza chete kwakaita ikoko. Wototi zvatovhara. Wototi Chihera atoebhowa watonaka. Ndatomupedzera ndatomubata. Ungondibata papa yawo kutonanga na baba wako unoona mai wako na baba wako.